Madoko mabi yangu taone nadzo manhoko dzochitatu mwedzi uno wakakunguru. Nyasi ndiro zuva ragozvarwa Thomas tafire nyika mapfumo mukanya. Tinoramba tindomushuvira makore mamwe mazhinji. Munhau dzanyasi Afrobarometer wanoita zvokuongorora zvinoitika muAfrica wakabuditsa gwaro wagoreketa zvinhu zvakawanda. Pane zvizhinji zvawareketa zvinhu zvinobata matongerwo enyika zvataboya ndezvokuti kuna vanhu vanosvika 20 bedzi pazana wakareketa kuti vanogona kuvhotera wachamisa. Izvi zvinosanganisira vamwe vanga vari 39 kubva muzana vakareketa kuti vanogona kuvhotera bato roZANU-PF. Vamwe vari 40 chaiwo kubva muzana vanoti vanoziva kuti vachavhotera papi. Izvi zvimwe zvezvinhu zviri kuramba zvinetsa nokuti vazhinji vagoreketa kuti MDC Alliance kana ikareka kugozvinhadzirisa izvozvi inogona kudyiwa pokare pakauya dzimwe sarudzo. Heno mabi yangu zvaburikapo kare futi kuti wokumaruwa wachiri wanhu wasvinu munyaya dzomatongerwo enyikadzi zvokutoti bato rawachamisa rikareka kuita tusvinu rinogona kutaikiwa pokare nevanhu vanorivhotera rikareka kuita zvinoita kuti vanhu vokumamisha vagone kurivhotera zvisvinu zvinosanganisira kupusha kuti paitiwe shanduko inoitika munyaya dzokutekaidziwa kwesarudzo idi vanogwanayo. Kwakaburikapo kare kuti muno zvokubudiriro yenyika kune vanhu vanosvika 40 vanoimba nomasangano akazvimirira ega kuimba nevanhu vakavhotewa. Makanzuro ese enyika kwai vanhu vanosvika zvikamu 30 kubva muzana ndowega wakati vanoimba nomakanzura. Idi zvakatooma zvokutoti ndozvimwe zviri kukonzeresa kuti bato rawachamisa rireke kugona nyatsoita zvisvinu mumakanzuro mu. Munhau yakaburika nozoyo chanza chopfene chaTagwirei paburikapo kare kuti mutungamiri webhangi renyika panonetsa John Mangudya pai aripo mumwe ndiye ari kudzivirira kuti vanhu vakaTagwirei varambe vachiita izvovanoita. Ipapa zvaburika pachena kuti ndosaka panonetsa akaramba aripo pakutungamira bhangi renyika kunyange paribe zvezvini zvaagweita. Ipapa wagoseenzesa matrust 5 kuti aite zvokuita kutekaidza mari. Vanhu vanotungamira matrust ya wangobuditsiwa mazita okutanga anoti Chris, Joseph, Christian naRonel. Pariba agoziva kuti zvii zvichanyatsoitika. Ticharamba takamirira vanhu vagohwadziwa kutoti bazi rinowisana neuori rinotungamirwa nomudzimai wasibusiso mwoyo Lois Joyce Matanda paribe chawagoreketa. Heno mabi yangu tamirira kuti tigoziva kuti vachagoita sei. Kana vamwe vanoringa nezvinoitika zvouori wakaita sana Transparency International mumasangano akazvimirira ega waribe kana chibodzi wagoreketa. Ticharamba tichibvunzurudza kuti vari kuzvitekaidza sei. Zviri kuhwadza mabi yangu kuti paribe kana kuziva kuti zviri kunyatsotekaira sei munyaya dzochimushonga chodziwa mupengo. Kureketa kuno paribe vanhu vagoziva kuti kari kuboeka kupi zvokutoti mabi yangu anenge andoboya ngaagonyepewo vamwe waite hwii wajewese. Zvinobatsira vanhu vakawanda kana tikaziva tese pokari. Tinoemba kuti vanhu vachatanga kutengesewa kuti vakapuwe kamushonga kamu. Tinangwarira mabi yangu nokuti mumazuva mashoma ari kuteera aya wakuru wehurumende vanogona kundoisa masoja kukaisira chaiko. Ipapa wagoreketa kuti vanhu vari kuramba vachindoita zvavanoda nomupfigwa wavakagoisiwa, asi tinoziva tese kuti nzara mutongo mukuru unohwadza kupfuura chirwere chodziwa mupengo. Tinaramba takangwarira kuzoisiwa masoja nokuti masoja aya anotoruma unge anozvimbwa mupengo chaiko. Zvahwadza mabi yangu tanyepiwa nyasi pokare kuti NSSA yakataya mari kuita kutaya mari inoita mamirioni omari yekuAmerica 3 nochidimbu apo yagotenga ivhu kuna Chiyangwa zvisiri pamutemo. Ivhu rayagotenga mahekita 523 asi Chiyangwa ndiye bamuridzi wevhuri. Ivhuri ranga ritoriro kanzuru yoChegutu uye zvaifanira kuitiwa kuti kanzuru itengese ivhuri zviribe kuitiwa. Zvinotohwadza mabi yangu nokuti kudare rodzimhosva kwatonzi ipapa mari yakanyura. Zvinoramba zvichindohwadza kuti wagoita sei kutengesa ivhu zvakadare ipo paino zvinhu zvinofanira kuti zviteedzewe. Idi zvakatooma mabi yangu. Tinoramba tichiita kungwarira chaiko.
waChina wabudika apo kare kuti kunotoni wairamba wachindoita zvokumbonyikidza vanhu kuwasenzesa sonhapwa. Izvi wazviramba, asi chokwadi ndichocho chakagoitika. Vanhu vanga warwadziwa ukazoona zvabudika. Toimba kuti hurumende yedu ichagotimirirawo kuti zvireke kugoramba zvichiitika izvi. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa wabvumira kuti kamushonga kodziva mupengo komaChina katiri kupuhwa kako Sinovac kachisenzesiwewo. Ipapa tinotofara nokuti Zimbabwe yange yaenda kumberi chaiko. MuSouth Africa pokare dare guruguru rozvobumbiro romutemo ikweyo ragoti iro richagotetekera nyaya yaWazuma ipo iri kubenuka kudare rodzimhosva wakati ichabenuka zuva rwechigumi mumwedzi uno. Ticharamba takaringa kuti wachagoita zvokudini, nokuti mutungamiri weikweyo akasanobata chigaro izvezvi ndiye pokare ari kukomisheni iri kuferefeta zvokupambiwa kwenyika. Idi mabi yangu tinoramba tichirikita tichiona kuti zvinenge zvichitekaidziwa sei. KuEswatini vanhu vari kundopfuhwa zviribe kana goziva kuti zviri kunyatsodini. Apa ipapa vari kugososenzesa dzimwe nzira dzokopokopo kuti waende padande mutande. Zvinoramba zvindorwadza nokuti masoja aya aiwa anoramba achindoita zvaanoda, asi vamwe wavo wakutoitawo zvokuhwisa wachienda kudzimba dzinogara masoja aye wachienda kopisawo kuti waratidze kurwadziwa kwawo. Idi mabi yangu henokanyika kaka kabenuka kuita kanyika kazvino. Ticharamba takaringa. Apawo bazi rozvonyika dzomudzasi kwaAfrica no rareketa, asi palibe zvezvino zvorareketa. Mutungamiri weBotswana ndiye agoisa tsamba, asi andoti vanhu vese ngavabenuke waite tusvino. Heno mabi yangu ticharamba takaringitsa. Kuno pombi yaputika munyanza kuMexico apo yakatanga kupfuta. Pombi yeoiri zvokutoti munyanzamo muri kutoita kupfuta zimoto rinoshisa. Heno kuti wachagoridzima sei kana kuti wacharidzima pai. Toramba takaringa kuti tigoziva zvavari kuita. Apawo chiri kurwadza ndechokuti wari kukona ba kuti waende konhadzira pombi iyi nokuda kwomwoto uri kupfuta pamusoro pa. Idi mabi yangu panogona kundoita njodzi chaiyo chaiyo ipapapa. Ticharamba takaringa kuti wari kuzvitekaidza sei. Tiri kufara kuti bazi rozvoanamai ropasi rese reUnited Nations Women raboya mari inoita mabhirioni 40 omari yekuAmerica chaiyo kuti waitingidzire kuenzana kwomukana yevanhurume nevanhukadzi. Toramba tichitenda izvi tichimba kuti mari ichaburika nokuchimbidza wagone kuita zvawanofanira kuti waite. Wakaramba wachiita izvi aiwa zvinoita kuti vanamai waendewo pamberi zviri nani. Tiri ipapo mabi yangu togumira pano kosvondo rino toboyana musi womuvhuro. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.